Nina million type attacker. Skiriribo, rino fire selaka. 24/7 available. Pas smart ndakaroverera skiribo. Sister Gina, Katari. Makati muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Pana pa chiviti chiri health. Chiviti sina side effect chiviti chamuno wana nyaya dzakasiyana dzinenge dzichitika matio mana ose enyika yeZimbabwe pamunobata nyaya dzemachokwadi nokukasika nokukurumenza. Guys, ndine nyaya ndifuna pane video ndakaita kana pane vanocheka Zim Reality ITV pane video ndakaposta nezuro tichitaya kuti team yeNaizaboom yasungwa ku St Mary's unowa musi wa 4 November 2022. So now ndiri panapa kuti chatsonzwisise kuti chichakayansoitika chichakatora nzvimbo. Saka vakomana vanhu ndivo vakazobatwa vachibva vasungwa. Saka ndofunga kuside kwangu kuright uku mukuzoona kuna director Naizaboom kana kuti Michael uku kuside uku kuna mudhara dhimba kana kuti Mugo Mix. Vanhu vazhinji hatizive kuti Mugo Mix ka ini ndoriziva. Saka nyaya yakatangira pana director. Saka tatanga kuti ana director panapa director uyatsotsanangura kuti zvakanyadzofamba sei. Director muri sei? Muri Djsparks. Aiwa, Djsparks wari right. Mudhara wana vasofara, wana vakagumbuka, wana vakatsamwa. Mushure mengendesa video nchiti team yeNaizaboom yakasungwa. So now vamwe kutofunga kuti muchiri mukati avasuzva chichakazviyazoitika zvakatsofamba sei munongotsanangurira muri Zimbabwe kuti chichakanyatsoitika. Okay, mukona chakaitika Djsparks ya. Tangoti matangiro akaita nyaya isaitobayo zvedu kunoshuta film. Saka tichienda noshuta film tiri munzira. Ndofunga munongoziva kuti mafanzi edu eNB akangoona kana kamusoro kana kadhimba kana kuti kadhafu vanobva vatanga kutouya vachimhanya vachida kutorwa maphotos. So pakangoita rimwe timu rinenge 8 rakasvika richivhara road kuti hamuna kwamuri kuenda kusvika tatorwa nemichi maphotos tiri mafanzi enyu ende hatina kwatinozoita se hatina kwatinozokuwanai. So vanongoziva kuti mafanzi kona vanhu vekuti isusu ndo vanhu vedu. Hatikwanise kuvhairira mafanzi kuti tikasangana navo vakati vari kudawo mafoto maboss. Nyangwe taimhanya zvedu tikangoti ndakazototi kune timu boss team raitoti tokona kuita se kungoburuka toita se totorwa but anongoti kune timu hayo ngatiburuke tiite se mutorwe mafoto nemafanzi then toita se toenda. Saka ndongoziva kuti pese vanongosvika timu vanozara kuti aunge amen. Saka timu rakavhara zvakabva nachati aiwa hazvichaita kuti tiite se vachitorwa mafotos murodhi muno because vanhu vacho vakawanda. Saka ngatichinopakai mota paside up then tapaka mota paside vanhu vouya totorwa mafoto then tokontinya edu mberi nerwendo rwedu. Saka dzadziri kuma10 but film redu raifanira kutanga kushitwa na1. Then ndobva taburuka pepe. Saka pakangoburuka team mota vakutanga kutorwa mafotos nevanhu imi ndati timu rese raitengesa uko nerimwe rakabva rauya rese kuzoungana tafu chati solo timu rakanga raita se razara. Saka pakagumara pakuti kunge parari vanhu vazara mundara zvekuti mota yacho inge saoneka kuti iri papi yapakati pevanhu. Then ndo pawakatanga kutorwa mafoto patona kuti hapana apa pachatotorike mafoto apa patozara vanhu ndokumatabirwa zvinhu. Then polisi yakasvikawo handizoti like pane paitawo zvekupwanywa zvinhu here something like that. Saka polisi yakangosvikawo then ndobva yaona vanhu vakazara. Saka polisi yakasvika ichida kunzwisisa kuti chichikuita se chikuitika then ndobva yasvika pane vamwe vakauyawo vatobvunza kuti chichikuitika then vatava explain kuti isusu tatiri kuenda kwatiri kuita se kuenda but tamiswa panapa nemafanzi vachotorwa nesemafotos but takutotadza kutoita se kutobuda panapa ndoda kwemafanzi because awandisa. Then ndobva vachiti iwo polisi yayo chiita se chibva panapa because ndizvo zvatoda se zvatoda kuita. Then vatangoti aura tichi hatinomboita naro tinoita sei. Then vatatoudza jaji tikati achirisipesa mota kuita se ubude. Then ndakamira paside handimoziva kuti isusu tikatofamba netimu tafamba netimu unotofanira kutotora mavidhiyo ekuti kana pakaunganawo vanhu because imi kana uri celebrity even vana Diamond vanani pese pavanofamba mafanzi akatowanda vanotora vidhiyo. Saka mamwe mafanzi aono hatisi vanhu vanovhairira mafanzi. Then vatanga kutora vidhiyo pepe nichora mafanzi and polisi akatosvika nichotora mafanzi aitorwa mafoto dzinanachati because mafanzi angu andoziva kuti ndikapedza chinhu ndoita se ndochiuploada woonawo zvazvichitika murodhi. Then tatora vidhiyo rere. Saka polisi hamina mamwe momzi yakasvika ichipindawo mukamera yasvika ichipinda mukamera then ndobva ndatongotirai kuvanzvengesa vanhu vaingoramba vachiita se vachitaura nacho but ini kuti ndichikata vidhiyo rangu manje ufuchi ndopa pakazara mafanzi vachitonakirwa nezvinhu. Then inani asingazivotiwo inini mupurisi akapindawo mukamerawo
anofanira kubva wakata kana kuti chii plus ini brains ekuti ndivaisina asingafanira kuvaisa because ndaifanira kuzoti wakata kana ndakuedita chii andamboona kuti mupurisa because wanga wakangopfeka hembe saka ndamboziva kuti mupurisa but ofisa wacho wanga utori apa ndatombowabuditsa ndakatowanzvenga ndaingotora chi vanhu vane hembe wanga wakazarawo but iwo ndakazoziva kuti mupurisa ka mune zvakazoitika mota yajati mota yakurivhesa then momzuva wakabva watanga kuti chi rivhesa fast then jati vataiwa ndorivhesa fast sei because munododhuma chi mafanzi kumashure kwakazara chi mafanzi imimi sezvo muri polisi chidzinga ichi vanhu motibatsirawo kuita se kontrola mutibvisire chi vanhu towane kudzoka chi fast ndopazokanzonzi imimi chi dzoka ichi fast chete mubve because nezvataita se zvakuita vatati alright bo then tati ndobva adzoka reverse then adzoka reverse achiri kudzoka ndaitotora video mafanzi akazara then momzi ndakazonge kana yandivhutira chi phone ndopandakabva ndati phone yangu mukuita sei mukuitoreredzwa nzi ini ndiri mupurisa wandisa chi mukamera ndikati but nima munopfeka chi uniform ofucha handisi kumboziva kuti muri chi nanyongofunga kuti muriwo chi mafanzi wakangosangana nechi nevamwe zvikanzi iwa unondona chitaura najati ndikati ndamboziva kuti mukutaura nyaya dzei because ini handiri kumashure mamuri kumberi uko najati ofuchi mupurisa anga akamirira uko kuside uko akangomira anga akapfeka uniform saka ndangongoti pamwe bosi tombotaura nembinga dzakawanda ndangoti pamwe mbinga yekutaura nani najati zvikanzi foni yako ndaita sei ndaitora ndikati amanye mungatora foni nga azviite because mune mamwe maworks angu ichi arida kutouploadwa handikufanira kutouploada ndiri muroad mafirimu handikufanira kuuploada ndiri muroad saka ndoine basa rangu mungatora foni yangu ka azviite imi chidhilita ichi video racho raita risisina basa mondipa chi foni yangu zanzi izvozvo unozonotaurira unozotora foni yako chienda kumba ndikati but handiende kumba kanjisiya chi foni yangu because ndoine mafirimu angu ndoma ndakatongomba maisa because ndikuenda kucamping saka mafirimu angu ndakangomaisa imomo ndozoma-upload hangu nefoni yangu ndiri chi ndiri kwandiri zvanzi zvautaura ndezvako foni tata se tatora chibva panapa unotaura kwaunoda ndopandakazoti pakuzoenda ndichisiya chi foni hazviite vakanonzi chibva panapa kana usiri kuda takukwisa mukati ndopandakati alright iri bo ndobva ndasuduruka then ndopandakanoudzawo team ndikati andatorerwa chi foni yemaworks saka mahwana akazotanga pakaburuka jati nana chapepa nana dhafu vachiya kuzobvunza kuti ko foni yaita sei yatorerwei mhosva yacho yatorerwa foni ndei saka nguva yakaburuka dhafu nerimwe timu mota mamwe mafanzi angasina kuaona kuti andobva achitangidza kuwanda then mafanzi ndopakazosvika ma1000 mudara because vamwe vanhu vasingaverengeki zvotoisana kuti vanhu vagumira kupi zvoti kavhidhio kaika kandazodziona kari pazima airi kaika vanhu vanga vatopera papasati paane vanhu paipa because makatora kavhidhio kekutotanga paipa ndopaitorwa vanhu mafoto pekutanga pacho but pakazozara iya yacho hamutorina anga akazara vanhu but ndinawo ndichamaisa payoutube then ndopavaungana vanhu ndopakatanga kukandwa matombo nemafanzi then matatori kuma mafanzi ayewa musakanda chi matombo musateme polisi chimbomira zvamukuita sei mafanzi ndobvatanga kuita noise ayewa ngavakusiye because vanga vatondibata wandisa murori then ndimba ndopakasvika achibvunza kuti koti Naiza muri kumutorerei ane mhosva yei because isanga achititora isu video yedu ndatofanira kunouploada chi payoutube imi muri kumutorerei ndobva watanzi ngaapinde mukati because ari kuti nharo ndikumuudza kuti foni yako unochitora kumberi ende takuzotanga achititorerei ndikati ayo tisati tingakutorei because tasingakuzivei then ndopakatoti mufana dhimba une nharo torai mufana dhimba yeye futi mumise mukati then pakazotora dhimba futi vachimisa mukati mafanzi vatanga futi kukanda chi matombo vatanga kutokanda matombo aitema mota yechi yemapurisa ndopakazonzi nadhafa iwo musakande chi matombo ndokumbirawo chimoniteererai mumbomira kuti se kukanda matombo ndobva wamira kukanda matombo mafanzi kusemereza akanzwisisa then polisi payakazoda kutanga kuda kuenda ndobva vanovharira mota polisi chi mberi zvanzi hapana kwamuri kuita se kwamuri kuenda burutsai vanhu vari chi vari mumota then ndobva waita nharo ndobva waramba wachifambisa chi mota ndopa tikazoenda kupolisi tasvika kupolisi ndobva watiburutsa murori mamya but mafanzi akateera mota kusvika papolisi pavanoungana chi papolisi paipa vaungana vapolisi ndobva vatangoita noise pachi papolisi then polisi ndopa yakazobuda ichidzinga vanhu kuti paichi panapa then pakadzinga vanhu pane mwe peso aiedza kuprotecta vana dhafa ngari aigadha vana dhafa akazorohwa nemafanzi aida kumisa mafanzi kuti aite noise ndobva arohwa ndobva azara ropa faces vakwara akatokuwara mufesi anofanira kunge atori kuchipatara izvezvi akarohwa nemafanzi achitaura kuti timise kuti titore vanhu vedu vatorwa nepolisi because mafanzi anenge angatone noise veida kutorwisana nepolisi but takazovamisa kuti musaite se musadaro ino vakazomira kunze vachita noise vari kunze kwepolisi
then ndo tapinzwa mukati ndo pazongoitwa yakaitika patazongobhadhariswa find then ndo patakabuda mukati but takatogara time tiri mukati atingagara tinenge 8 hours handi tiri mukati then ndo patazobudzwa but isusu vanga vatoti isusu tatosungwa vakufanira tozotomirira koti ndo vatabvunza kuti nyaya yedu yachoka ndei bhozi inini anchitora maactors angu video imi masvika mune hembe mukapindwamo saka ndandauza kuti muri ani saka nyaya yacho ndei inini mazotondudza kuti muri mupurisa ka manitorera foni yangu ona asi dai mandudza kuti delita video ndaingodilita ndoita sei ndoenda hangu kwandikuita sei kwandiri kuenda nyaya yacho haina kutora but vangoramba vachingonditi iwo waita sei watotora mavideo saka takutokusunga wasaka musui usapakazopukanwa paida kupwanya mbekani zvakabva zvatongofarana paida kupwanywa hai izvizvi handizokwanisa nyange ndakaziva zvakaitika but nyaya yangu inini akaita nyaya ndo mafambiro akaita nyaya. Alright, samdala ndofunga nyaya yangaita una director tainzwa panapa mafambiro zvakaita saka experience yenyu mimi pa this issue yezvakaitika zvese zvobatwa miswa mukati yakamira sei mamurise mukati chibaba Djsparks adi kunyeba life yekukanwa mukati hapana ndomboifarira but ini zvakatondiomera nekuti kubva ndichizvarwa yanga itoriwo first time yangu kupinda mupolice because handisati ndombopindawo mupolice before ndakatotangira ipapa but zvinhu zvokungotiwo ndaitonetsekana nekuti nyaya yacho yandainzi ndabatirwa zvangu to be honest zvinhu zvokuti zvaindinetsa nyaya yekuti ndandisati ndambonzwa hangu case before yekuti mabatanziro andakazviita ndingangoti ini ndanda kufunga nchito saka kuunganirwa nemafanzi nchitorwa chipande mapictures chipande ofucha sana mbozvinzwa hangu kuti zvinoona kunge zvine protocol yazvinofanira kuita se kufambiswa asi police yakazoti explain apa tikazoita discussion nawo tichita ma investigation wachinyatsonzwisa zvazvichiitika pa place since vangosvika zvinhu zviri pakati takazo explain zvatachiita kuti aisusu tatine basa redu ratatiita sei ratatichiita but kuzounganirwa nemafanzi ndokwazoita kuti titonge takudisturba peace mucommunity and stuff takukonzesa zvinhu zvakaita zvakawanda but sevanhu vanochengetedzawo futi mutemo musociety vachichengetedza peace vakatoona obvious pakaungana vanhu vada kutoziva kuti chii chikuitika because panoona kunge paine munhu akuwadzwa zvemashuwa but ibasa ravo futi kutoona kuti vanhu vese vari safe saka nguva yekuti tizonyatsoexplaina nereaction yangaitwa nemafanzi kuti zvizodai zvakazvaita kunge ameno so isangokomplayawo tangotorwa tangu ndochi mukati sematauriro avangoita tisingaitiwo nharo kuti tikwanise kuzonzwanana chero zvedu takazoita sei takazonzwanana takabuda pa zvazvakatooma Mukoma. Alright, ndafunga sambi ndozvaingotinzi mafilimu ndakamba masungirwa makamapindira mukati mafilimu ndafara kutaura nemi guys kana pane zvimwe zvamada kungodzora nemafanzi enyu kana maybe zvamakadzidzawo from everything panoitika anything chese pane zvatinodzidza semageto youths pane izvo zvamungade kungodzora mafanzi enyu because mafanzi enyu zvakutofunga kuti muri mukati pane zvamungade kungodzora nemafanzi enyu totangana nepanyaya iyi. Alright, apa chadoda kutaura mundare ndechekudai so chadaudza mafanzi angu ndechekuti kusungwa takaita sehedu takasungwa but kusungwa kwandakaitoita ikoko panana atogara mandandirimo ndakatonyora firimu pana ndakatogara imo because ndakatozvifarira because kusungwa kwandakatoitwa ikoko kwakatoto ndizotoonawo zvakaita mujeri mukati mai because ndandisati ndambopinda mujeri saka pandakapinda mujeri ndakatoonawo vanhu pane rimwe timu rarakatogara mujeri imomo rikatotanga kutouya nesadza choti guys ngatidye pamwe chete ngatidai saka ndanda kutofunga firimu through zvandaiona zviri mujeri imomo then ndakazotoona kuti I think next year ndofanira kunyora firimu remujeri waiziva revasungwa waiziva so zvinhu zvekuti ndakasungwa zvakarwadza but zvakabatsira muupenyu hwangu pakuti ndakatodzidzawo kuti mujeri makaita sei ndikatodzidzawo kutoti kana tikatodai but hatingati takasungwa because takangopinda zvemahours makatombosungwa masungirwa maisikakuitika action otherwise maitogona kutogara because yange iri friday kaya maikotovhara maitogona kutozobati kuzoita kuti kana tiri bandi twist kuti mozoti kuyanyudza hamuna mhosva asi maitondasa makatoti makatoita se makatosungwa
kusungwa unoziva chinoitika chi mageto youth ka ndochatodira mageto youth ndekuti even disadvantage tinoitora totsvaga advantage iri mudisadvantage ende ukona chimwe chinhu mudhara chandongoti ndechekuti hanzi mulife zvese zvinoitika chinenge zvinoitika mulife zvinenge zvine chirevo tokona kutochema kuti zvakaitika but zvine chirevo pamweni ndokona kuzotoshuta firimu iroro rikatoita mamillions kana mabillions views through nekuda kwekuona zvinhu zvandakaita zvandakaona zvichiitika ona pachanda kutenda ndechekuti kona mufana wangu dhimba haana kumboti pandakabatwa inini even nerimwe timu rangu ona harina kuti pandakasungwa nerakabva rati ayo handi yekumba chandodira vanhu veNB vanhu vekuti kona vaitotaura kuti ngatisungwe tese hatifanira kusiya Naiza achisungwa ari one aiwa hande tisungei tese saka chanda kutenda chekuti tiri vanhu vakabatana ndoda kutenda timu rangu rakamira neni rese reNB hapana akadzokera kumba vakamira nesu kusvika tata se tabuda tabva tadzokera kumba havana kuenda kumba vakaramba vakamira pagedhi kusvika kuma8 dzemanheru vakamira pagedhi havana kuenda kumba uchiri umwe nemuskito kusvika tadzokera ipapo ndopapupura because nguva ndakasvika ndakasvika ngu late bijana but timu yese yanga iripo and hapana anga asipo munhu wese angakamira kuda kuona kuti timu yabuda ndovakataura kuti anga titorara panapo titorara kusvika mangwana makusina ini tiri kuno kuboys yango pakapfura chitima pakati pevanhu veNaizaboom achikwane samudara mungati makadzidzawo chimi because obviously pane zvese zvinoitika muupenyu pane sechatinodzidza semageto youth pane chamakadzidzawo here pasituation yakaitika musi Friday. Inini ndingangoti chinhu chandakadzidza zvangu through pakuzopiwa maexplanation atakaita tichidiscussawo police tine zvimwe zvinhu zvatakatozoudzwa zvekutoti kana zvakafanira kuti iwe uchida kuita event yako kana kuti uchida kuita chinhu chinounganidza vanhu any gathering yako yese yaunofanira kuita as long as ichiincluda vanhu vakawanda musociety unofanira kufambira matsamba acho kupolice first usati waita anything because police yakatosvikawo zvishuwa inotoda kuinspector kuti pakawanda vanhu ava varomboitwa nezvii because kunzewo kune vamwe vanhu vatotoitawo mafunctions but vasina kuklisa tsamba kupolice kuti ndine event yanoda kuita ndichiunganidza vanhu musi wakati saka zvinhu zvakakosha izvozvo ende takaadvaiswa kunzi kana muchazoita mafunctions yenyu muchiziva kuti achazara vanhu garai makauya kupolisi moasistwa toziva kuti muchazenge muri pakati muchiita zvinhu zvenyu ende patinosvika hatimbodi kubvunza zvinhu zvakawanda tichidisturba zvamunenge muchiita sei zvamunenge muchiita which is correct ndakatozvifarira because ndakatodzidzawo something then chechito ndakasingazive kuti mafanzi anondida to that extent yekuti munhu wese akarwadziwa anga ari paplace akareacta zvokuti vaita kunge mwana wekumba kwavo atorwa nepolice and it's a painful scene yandaka-experience ndichiona mafanzi angu vamwe vachichema vamwe vachishauta musiyei mamutorerei and ukatarisa distance yakafambwa nemafanzi akazosvika kupolisi aya kustation achida kunzwa nyaya yacho kuti inyaya yei ukatarisa distance yacho vakafamba kubva pachigowanyika pamashops netsoka vachiteera mota tati nayo isusu tichienda kupolisi vamwe vachimhanya neturuva natudiki Djsparks nevakadzi vakuru nevarume vakuru but hazviri kuti vakapusa ende ndasikatozoti vanhu vanotodida zvinhu zvakadai but ndakafara zvisingaiti because zvinhu zvinongo chero uri mukati uchiexperience imwe life yaungasati wamboexperience inorwadza but zvinokupa power nesimbiso yekuti unenge uchiexpecta kuti at least ndatorwa zvangu asi vanhu vari kunzwisa zvinhu zvaita sei ende vanhu vanotondidawo saka zvinhu zvokuti ndakatodzidza kuti mafanzi angu handofanira kumarespect asingaiti ende havasoni kuti ndofanira kuashainira saka zvatakatoita izvozvo zvekutorwa mafoto futi tinofanira kuvapo nguva yavo tikatovaona tofanira kuvamhoresa tofanira kuvadadira I think ndo zvinhu zvandakanyanyodzidza mashoko makukuta mashoko makukuti mudhara mataura zvinyatsadzataya pane zvese zvinoitika even patinenge tichichema tinodzidza something tinolena something wezite tichionesa director pane zvimwe zvamungada kudzora nemafanzi nisati avhara zvedu this interview okay chandongodza mafanzi ka ndechekuti chekutanga da kutenda rudo rwemafanzi ende dai vasipo mafanzi dai tisiri patiri panao ende zvese zvekutaura nadhimba kuti mafanzi vamwe vakachema vamwe zvinoratidza kuti muri kuita zvinhu zvinonakidza vanhu dai musiri kuita zvinhu zvinonakidza vanhu dai vanhu vasiri kuita sei vasiri kudai saka kuchema kwavaita ikoko kwaitondipawo simba
kuti ndokuti pasimba kuti tambe chivaita se choshandira bosi tikasanakidza mafans vakuchemera vanokusiya nyangwe mungasungwa nokusiya muchienda saka simba ravo ravari kutipa iroro richaita kuti zvinhu zvedu zvirambe zvichase zvichienda kumberi ende zvese zvinoitika muupenyu zvinoitikawo nekuda kwemhinduro mangwana. Then chimwe chinhu chandida kuudza mafans ndechekuti ndikufara mana nekuona kwamuri kuita mamuvi edu ndikufara nekusubscribe kwamuri kuita masubscribers ari kumhanya uratidza rudo rwenyu dai pasina mimi but tida kuti tibatsirane kusubscribe guys because hatikundwe nevanhu vekunanana hatingakundwe neNigeria boys because maNigeria ukatadza vane mamillion subscribers akawanda but muZimbabwe tine kakungorwadzirana katinako so ngatidzidzei kungosumudzirawo achedu zvoti mukabvunzwawo kana mukaenda kuNigeria kunzi kwenyu kunani munokwanisa kutaura kuti kuna nhingi ari kupisa but mukanzi tionewo masubscribers avanawo munokwanisa kubuditsawo kachi mamillion subscribers kutoti munoti ari kupisa but ane 200 subscribers kana kuti ane hazvimake sense. Then pane imwe nyaya ndada kuudza tikapedza the mission takubudisa rimwe movie riri kuuya apapo zvinoitika mulife haizvo zvinoitika mulife rinotirwadzei but zvinoitika mulife saka riri kuuya manje I think next week rinenge rakuuya muwane zuva rakanaka man. Thank you so much. Ndakafara kutaura nemudhara mangwana po time yenyu ezvikuda tonaya but mangwasa ngondi respect omangoti Djsparks uya utiudze mafans because izvezvi ndanatara kuti makasungwa but papane maquestions akawandisa evanhu ngoda yacho Djsparks vanhu venhau pampacho mafans tise mamwe asingatitendi asingabelieve zvatichitaura but ngoti Djsparks bamwe kutinyepera vakachinge matipo mukana kuti taure so muchidiscuss namafans enyu anoona simu reality ITV zvoita sei zvoita zvichitibatsira mudhara dhimba boyere guys chimwe chanda kutanga kokusimisai sadapedza zvanhu chokuti don't forget to subscribe naizaboom nekunoona movie nyowani zvikokoko ronze the mission amawani nemwe art neskillful iri boy andakatonakirwa nayo zvimashuwa uyezve guys ndiri Facebook page yangu yakanzi Djsparks Zim Reality ITV mufanira kunoisa follow ipapapo munoisa follow because pane zvimwe zvatinoposta kufacebook zvatisingaposte kuyoutube zvoti kana chimwe nedata rako refacebook chinokwanisa ndase kutozvionera ikoko. Thanks guys, thanks for watching, thanks for supporting. Always remember, fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth. Sugar, I'm one in a million type attacker. Skiririripo, rino fire selaka 24/7.